Right, tamdari. Nararidze munhu. Right, tamukoti. Unomuri pamberi kana mautaura munodadzidzisa. Tangamire nyaya iri pamberi penyu inyaya yemhuri yakwaTumbare yakatungamirirwa naWilliam. William adaidza Tumbare mufaro. Nyaya ndeyekuti uya kudare tigadzirise zviri kunetsa mumusha. Imhuri yakwaTumbare yakatungamirirwa naWilliam asi wadaidza rufaro. Taura tinzwe William. Ya, kana urutaura uya pamberi pacho. Nyaya yatakamira pamusiri dziri mhuri yaTumbare tine matambudziko ekusangana nawo. Matambudziko aya anotangira munhau yekufirwa, urema, kusawirirana. Kuitira mhuri dzinongoparara, vana vanongoenda, misha inongoparara. Zvinhu izvozvo zvichiitika zvinotangira pakuti inini Paradzai ndogara kuSouth Africa, Cape Town. Ndakauya kuzoona amai vangu muna January. Ndakauya kuzongovaona zvokuti ndimbovaona ndakapedzera kuuya kane kairi kekuti muna 2021 ndakauya kuzoviga mwana munin'ina last born akashayikira kuCape Town ikoko. Ndambobva kuuya neumwe futi muna 2011 akashayikira ikoko. Ndauya kuzoviga baba 2007 akashayikira kumba. Ndauya kuzoviga mukadzi womunin'ina. Saka inguva yandakazotora kuti handina rufu kumbondoonawo vabereki kuti baba vakashayika ndibaba. Ndichisvika pamusha muna January muno, ndakasvika mai vangu vari panze nemunda. Ndakavamhoresa asi vakanga vari pafuro. Vachitarisa vabva vangoti abva asvika kuda kuti vaitara nezvavo vachibva vari pafoni yavo. Vakauya tikamhoresana vakachemawo zvokuti ndakati mai vari kufarira kuona mwana takambondirana. Takabva ipapo tikandopinda mukicheni pamba. Tiri mukicheni imomo ndakati amai tapedza kuomberana ndine zvandira kuita. Chekutanga ndakundozivisa sabhuku kuti ndauya ndomumhoresa ndombata nhamo dzemumusha dzakaitika tisipo ndakamirira kuTumbare. Chechipiri ndichandomhoresa ava baba kumba kwavo ndondobata nhamo yemunin'ina mwana wamukoma wavo atezana baba vangu vakashayikira asi ndakabatsirawo panhamo asi ndandapamberi. Chechitatu ndichaenda kwana sekuru ndobata futi maoko kunonzwa Nyaruti ndowarutii ndondobata mukuru ikoko aiwa Jofu Nyaruti ndombo airwara nguva iyo ndomubatawo maoko ekwaNyaruti. Ndobva ipapo ndichaenda kuna tete ndo vane vana vakazovaka dombo remukomana pesa vakufaura. Ndovamhoresa ndovatenda nebasa ravakaita. Ndozobva ipapo ndozoenda kuHarare ndaigara sandaenda ndokwandakaroenda ndondomhoresa vana Tezvara ndovabatawo maoko ndodzoka ndombokubatsirai mabasa akanga iri nguva ikuri. Ndichipedza ndochidzokera zvamukuvana mhuri yangu iko. Mai vakatanga kunditi iwe uda kuenda kwana baba munini mukurarama kwavo havamhoresana vawadzana. Uda kuenda kumakuwa hakuendi tausimudzira vamwana ndikati aiwa pandakauya kuzoningira mwana ndakurira mushango chiwano chemuno dai sina kuuya kuzondobata maoko parufu ndinobvunyika kusiya kana dombo zvakanzi hazviitwe tausimudzira vamwana ndakashadza zvakareba. Asi ndakazovaudza kuti amai zvandiri kutaura handisi kukumbirai ndikukuzai ndaamurume mukuru ndozvandirakuita. Zvakaita kakukavadzana ika zvinhu izvozvo asi zvandakaenda kuita nditi ndakaita. Ndakamuka ndikandoona sabhuku ndikamumhoresa ndikabata maoko ndikavataura. Ndichadzokera zvakare kuna sabhuku ndomukumbira kuenda kumakuwa kundipa munhu. Ndakazvita ndakadzoka ndikaona sabhuku ndipa mupurisa wake ndikandiona guwa ndikabva ndikaenda kwatete vaya
vana vakandibudisa ndakavaona vese ndikavatenda vasukuru ndakabva ndikaenda saka kwese kwandakatanga ndakakuenda ndichienda kuhanani ndichidzoka ndakavakumbira foni amai amai foni ndikumbira foni yangu pandakapinda pagodha ndichasei akandipa foni yangu nditopyasa foni yavo ndoda kusevha ndiri kuwhatsapp ndakatadza kusvika ndakandopinda muchati yawaita iona amai naanonditedza musikana ndopinda muchati ndakashandiswa zviri kunzi ari kupenga ngauya azofire kuno kunozorembera zvakandinetsa ndakandopinda muchati yomwe munin'ina test tripo zvandipseva tesaafa ndakapinda machasi evana vese ndiri ngoona amai vari ngotaurira vana the same thing ngauya azofire kuno akunetse ati anhingirikina munozoremerwa zvakandinetsa kuti zvafauti handinangowabvunza ndakanyara ndakavakumbira futi following day chibva wandipa ndakandopinda muchati yemusikana awesa waitaudzana naye musikana ndakaramba ndakutizira machasi ndakaenda kuvanin'ina vavo ana mainini waitomuka vachibvunza everyday kuti asi pombonzizo zvaenda kumugomo ari kupenga ari kudya mangobishi ndikaenda kurwizi ndikafamba mumusha nokuti ndiri kufamba vanonde vaitotiza vamwe vaitondibvunza urikudya mango uri right matoone shoko rekuti ndiri kudii asi harina kupera rakadaro ndainzi ndiri kupenga akaromba mwana wepapa akauraya musouth africa zviri mufoni mavo avo mamusikana mutete ndikasvika pauzvochiwako zvandiri kuona mufoni zviriburei mai vangu vaitapi hasha anditi hasha ava popota zvakabva zvaenderadza pane nyaya yekuti vadzorera foni kuzobva ipapo vakuchimuka vachiviga foni yavo ndasiyana nefoni yavo iyai asi zvaizoitika pavanoviga foni ndikangopinda mumba ndisina chandaida ndaingoona peningera zvondipa interest yekuda kungoti ndakaona yatova nyaya manje ndakutaura pana iwo musikana mutedze nevanin'ina vavo vari kugavai zvakaramba zvichidaro ndichibvunza pakazochiita musi wekuti ndiri mumba kwakauya tete vaya tete avangu vafonirwa naamai kuti vei kuno kumwana havana kuzonzi kunei vamunzi mukireko yakona wakamukira kusei ndakarara wasvika mukicheni tete awaenda zvekuprofita pawasvika pese matakwabunamata ndinzonarunamata mulongo asi handazotete wapedza mai wakabvotera vanandakarara anzi iri uri kuti vana tete pazamo ndikati tete andizvani tete nestarao ndikati ndiri kuenda gaindaunda ikoko sawaidedzera zvokuti ava tete avazvitswa amai makudedzera ndiri kuuya aenda ndikavateera tichisvika takamuzana tete tiutana tete zvokubvunzana upenyu waipindira vachiita zverafu kuti nyaya tiutane zvavanongoikata asi udabatsirwa asi kuda akupenga ari kupenga takatadza kubatanidza zvapera izvozvo tete vakasvika pakuti nini zvikuitika panapa pane mataura ndakabuda nemukomana wemunhu tikaenda vakasara vakaperedza ndakadzoka mukomana wemombe akanga asisi kukwena wakatanga uchimutaurira manje kuti arisa mukomana yarupenga enda naye kwatete zvinhu zviri kuitika mumusha zvungu rafamba mumusha manje shamwari dzavo dzautorifambiswa mumusha ndakasvika pana mai ndakudzokera kuvana ndatonda apa tiri kuenda papana ndakavataura uri musi wefriday uri mumande musi wefriday ndikudzokera mai vakatanga kuchemota vana kuonaenda uda kunditadzisa akataura zvakawanda zvokuti ndakashaya kuti zvimuyasoreu izvi kuitira ndauya ndaudzorerwa navana vangu friday kuenda yasvika vakanga vari mukicheni chivaoneka ndakaudzora mai ndakudzokera vakaramba vakanyarara ndakakumbira mukomana wemunhu kuti anamata akanamata achipedza ndakanamata ndapedza ndakatanga kuvapa mawezi wisdom asi ari zvakanaka muchichengeta ndakuenda havana kusimuka kundiperekedza vakaramba vakagara ndakabuda ndikaenda ndekuharare ndichingoyambuka bhodha ndapedza kuekutisa mapasipoti angowanikwa mabhera ainzi anotengwa munhu inguva isina kuona ndakuda kuchinda tichitengera nayo ndakaenda kuseri kwegaraji basimaitenda mutoileti pakauya komana 5 nemabhanga wachindowandiroba zvaisepa mari mafoni zvaisepa ndanowe ndakagara ipapo ndasandineandani ndakaramba ndakamira kusvika kwakuma3 sa ndaingoonekwa nemotikari ndazongotakurwa nomwe akati iyo zvepesa varopa ndatoropa kudhara anzi handinoa
pamisina pamapurisa takaenda mandaita afokati akatarira pagaraji ndobva ndadzoka pakudzoka ndangobatsirwa nevamukandiyamusa ndazotsvaga mari ndamukoma mwana wasisi wavo atitumira mari yekudzoka kumba akanditi achiregedza kuenda ndichisvika kumba ndakasvika uri mugadheni muya muya futi havana kushamisirwa ndiona ndichisvika mukomana ndiye akashamisa takaenda futi mukicheni taenda mukicheni ndaivatsanangura nyanga ndafamba soso ndagobva ndatorwa zvinhu zvese ndadzoka havana kana shoko ravakandipindira kusvikira nanhasi izvine ndezvamuna february zvadaro ndakasangana nazvo izvozvo ndagara pachifamba inyaya iri kufamba inzi akapenga akauraya chi mushai iri kufamba kudaro uyo anomutedzera uya akazochiuya kubva kusouth africa paita sisi wavo anga ashayika pakutara akambowatsiura nenyaya muso akasvika muso wacho wanga washayika ndabva kuharare ndichisvika ndakasvika vabvandoza kuti maiguru washayika andi kwamutara ndakadai kwamutara adispeta aya una mari ndinandira kwete endai wakabuda wademba demba wakabuda kumazuva rodoka tawana wauya mai watakura sutkesi mumashure mavo mune musikana anotedza mumashure mavo mune murume ane marasta amai wabuda makuseni waenda pamukoma wavo namo wadzoka wangotora papupa pamastage vachibva uya havangoda ngoshandisira then maswera sei wakangoita kakunyarara amai ndakwenda ndakapinda mumba uyu musikana andiri mhoresa ndinoma vainaye ndakapinda mumba nditore bhegi ravo ndichipinda mumba auyonaye akanga atopfuga mabata tsvimbo yanga inayo ngeine jira rebulu wakubvunza toenda kumvura kupi ndakapinda ndatora bhegi kuda panzitakamara jake ndakadzoka futi mumba ndadzoka ndaa mumba uyu anga atore zvaanga abudisa mukamoyo ndakataura nao hapana kana asi ndakapfunga kufungwa kuti zvaitika chimira ndudzi tete nekuti ava ndivonga vadedza tete mumashure ndatombondorara kukomo ndatonzibva pamba ipapo nezvaitika nevaiona ndabva ipapo ndakaenda kuna sabhuku pane zvokuitika kumusha aonga watoenda pasabhuku achiti mwana akupenga sabhuku akati mukomana akaifanira pakaona asi kana muri makambara ndimi mwana kupenga kwako musikana auya apenga aita zvaari kuita achine murume uyo ndaudza sabhuku anditi nyaya yenyu ikaikai ndakudedzera nyaya dzekuitika musha muno dzanyanyisa dzakadaiswa akati akanyora tsamba ikaenda 2 o'clock takaenda kudani ndakarara kugomo kwaitwa mariberiazikamukira kuya chitagare havana kuuya musikana hana kuuya ndakanzi nditsanangurire dare remusha ndakatsanangura nyaya dare ikati hanyaya ine kubatwa mukati maonera tirikuita asi hatigoni kuitonga panapa taakuisa kuna sadoni tsamba yakanyorwa ikaenda kwasadoni yaenda kwasadoni pamba washina yaenda kwasadoni yenge isina zita anga andituka musikana wacho achitaura wakaromba unopenga ndatoya nechi ainzi muprofita basa ndozvaitaura tonamata tese ndogara cape town mwezi wamarasta ndozvamapostoli asi andakakadzana nazvo taenda kwamupamba wacho ava ndowakauya musikana hako wakabvunzwa mudare kuti munhu watiri kusunga anonzi dadirai pana ininonzani avana avana wangu daiwa nyaya itongwe munhu asiri mudziyo tikuda musikana iyi uri pakanzwa nyaya dzitsamba akabva atisiswa kuenda kwamutare ava pauchiti aenda kusouth africa ndati aiyo dare kana aenda kusouth africa zvinezvi apinda nepassport tinocheka neimmigration anoonekwa paakapinda because pane makandi passport inodhina taakuzvita izvozvo pakatsengwa tsengwa mukana pakaita sei ukanzi orit zvataakuchita idare razotonga ipapo zvikanzi kuya nemunhu mumusha wogara naye usina kusuma ishe imhosva waine n'anga aigara pamba ipo yakagara almost 2 weeks wachibva vari mapanzi mbudzi imwe wachibva wanzi kuna pamba washe imwe mbudzi kwazoita mbiri wachibva wachizi imini musha meimunoirana zvamuti mwana anopenga bozokaramba uchanodari mumuti akupenga akauraya munhu panzai isu munhu anopenga hatimuri mumusha kana akauraya munhu taakuda dzinza rekwake manje taakusungana baba wacho mudzikore pano avakasungwa wakauyana nababa vanikuti anhu yakataura avakaramba vachisimbira kuti mwana ari kupenga avakati munozeri mwana ari kupenga vatizvizivi makamboudzwa here nomboudza
same thing with all mwenye kakama ndaziwa nchazoza pakanaka mimi mwana wenyu anza kupenda but mushaminyu mandikanaka uraya mwana ingozi chane wana wenyu chaura kusvika sati dawana mama mushaminyu atidawana kupenga vanokwanisa kupesa mapisa kana zabazi vanogana kutema takuchida mati takuti nyaya yenyu panapa hatikwanisi kuti tiende kuseri kuti ndongoro kana chida kwamambo makondo chete kwamambo amai vakabva varamba imomo vamwe baba munhu vachibva varamba imomo vanzi right muri kurambire chii because no protocol yedu isusu zvanzava nyaya tainzura mudare muno takumboenda kumusha timboniri kugadzirisa dare rakati hapana chakaibadzokera kumusha kuti tokupaisira asi zvichaitika ndezvekuti pakurapwa kwomukomana anofanira kurapiswa nemana baba wacho nemai wacho baba wake vanei chavakasiya zvanzi vane mona zvanzi ingani zvanzi 4 zvanzi pakanaka mutanga kutengesa 1 mutanga kufambira mwana kusvikira anaka mukaramba tiri kudzinga mushambeni because hatigari nemapenzi takaenda kumba ikoko ndaina sabu aichanga achiteera nemupurisa wacho zvamunenge muchivirana takaenda vakandowira pautengeswa munhu asi pakanzi toenda kupi kunana chiremba ndikuya kunoongwara saka mukutaura pana akati kuno vanonzi mbuya chihuru umwe akatiwo pana anonzi sekuru taso saka patariswa pachitariswa nemafoni youtube pakaonekwa popularity yasekuru taso because vakamboya futi mumushauri nyaya inodzikwa sozvo itori pamayoutube kunava nemafoni takachivirirana taakuenda kwani pasekuru taso sabhu vakapirawo kuna shemupamba washa shemupamba washa zvakanaka mutipa feedback madzoka mombe yatengeswa chasara kuenda kwasekutaso tapa feedback kwese takaronga kuenda kwasekutaso uri musi wemandi sekutaso takabva tavafonera vakati uyai mbuya chiro tavafonera vakati uyai pana mumwe anonzi sekuru kanengo tikavafonera vakati uyai tikapiwa nemadresi netaime appointment mande yasvika indakatonzi usagare koko kwamupamba washa nekumasvikiro akanga ari kumakomo kwandakagara mande yasvika indatogadzirira aikenge iri sunday taenda mande awakabva kufonera kunomazukuru wakati akuya kuya hatichaendi sei havana chavakapindura chakanzwi ndakakuti mande yataiwirana ndasvika ndochiteera ndakasvika vari mugadheni amai zvamuri mugadheni tisakuenda akako harari kure tapa futi appointment vanhu vanozara avakati baba munine varamba baba munine varamba sei because ava ndo vainzi vakavamba kufaunda vana ndo vakadii tikati aiwa tawirirana ende nyaya iri kumachechi mai vakaramba ndati aiwa ndakuenda kwababa munine kwashonji ndowawa ndakamira kwakwava kuti akona iye makombe zvakamira sei avakati idandavandizovatauro ndine jana wauda kunzvenganzvengawo futi because vangu vachikidzanashidzana kwakaona ndati aiwa inyaya yapfuura ipapapa manje takagadzisa chizvi because ari kurwara ndini adaurapiswa ndini mataura matiende imimi ndimondoudza mukadzi wenyu wakauya ukandoudza wamboramba wakaita sei vane karitavo iro rinenge vachipenga kunoti vanhu vanzi kuchinja distraction ndo zvakaitika ipapo asi takaramba takati patazvichukurira takazouya tosangana munyazura munhu anozvifambira tasvika munyazura takakwira bhazi munhu akagara kwakewo tikaenda kuharare tichisvika kwana 4th kwangu asvika kwakusvika tikati kwatasvika kwacho hatikusiya taakuchienda kune munina wavo kuti wondorara ikoko isimadandorara pazvaizvokwana kuna pamwe kuseni tomuka tichikutora tochienda munyika ndo zvakaitika kuseni simuka tamukira tichivatori wakaramba wakadaro zvakuitika ipapapo zvashuwo tikati aiwa nguva manje unoziva tichakwira mataxi 2 ende kune traffic jam wakazobuda zvikanzi hanzvadzi yangu yaramba kuti handiendi yarambirei zvikanzi yati hanzvadzi yangu haendisi kokun'anga tikati aiwa ari kurwara akunzi ari kurwara nemadzishi mandakakurira ini ndiri mwana wekwatumbari ndindira kuendeswa tumbari aripo imuri mai wangu ari kurwara ndini zvafa ndine mukadzi one vana ini kana ndichienda kun'anga handinosuma hanzvadzi mukadzi wangu ndoenda nemwana wangu ndozokutaurira apa nezvenzvadi zvaitika asi kana vadaro ngavagara vakadaro because ari kurwara ndini ari mwana wavo vanoenda kun'anga takavasiyawo tikaenda watorambisisa takaenda kwataso
tikati tasvika pakanaka ava ndonguva ine mari yacho watoramba tipe mari tichiende isusu imi mochienda nehanzvadzi yenyu avo baba vangu vadakuratisa mwana wavo vanomurapisa takafonera mambo ishi tiri pano patasva asi mai varambire chii zvikanzi tikati aya wati hanzvadzi redu yaramba zvakanaka ndipe nhamba yehanzvadzi yacho nhamba takavapa vakafonera hanzvadzi yavo hanzvadzi yavo ine zvakataurawo zvinoreva zvokuti aiwa handidi kuti hanzvadzi yangu idi anzava zvakanaka imigari nehanzvadzi yenyu ari kurwara mwana wekwatunga imimi endai mberi nechine purogiramu yedu ava ngavakupe mari vakafonerwa unguva too kuna 4 tikapiwa mari takadzokera kwatasva ava pawakabva kwavabva wasvika wachipfuurira kumba uchibva watakura bhegi ravo uchibva waenda kumusha kwavo wakafunga kuti tasva achasara achiteera mashure waenda takadzokera pana tasva tikapinda pana sekutasva ipapo tikanzi right inini zvichazoita kunge mai kutiza kwavari kuti hakudi chitsvagai kumwe kwamunoenda munodzoka chete ndakaenda kudandi kuchidodo pana panauziva ndikaenda kunyahowe ndikapinda mugorowe ndakaenda kumapostoli ndikaenda kune chiwana ndakadzoka ndabva ndagara pakanyarada munhu akataura naye asi madzisha anga akamirira nyaya iyi asi muhama dzavo dzimwe dzakutofona dziti anopenga kuti ndichasenge munhu aita sei zvadaro takasiya zvakadaro pane nguva ikazi ndakutoiswa nababa wangu wangu inini baba wangu inini zvikanzi kune tsvimbo yakaraswa namai vangu ende vakairaswa vana vari kurwara pane chivanhu chikuitika mushamani ndakadzokera kuna baba tsvimbo iyo ndo akandipa avo musi wakafa baba wangu ndovachinzi ndiwo wadangwa ndiwo kuti asachimusha tsvimbo iyo inonetsa pamba ndiri kuudzwa zvinhu zvindava kuita zvekushota manje baba avanouya pamba zvinozikana namai vangu uri mumvuri matambudziko ari pamba enda pamba unochere pakati nepakati nepakati ndakaenda ndikandopachera ndiona zvinhu zvakaita ichera apa nepapa ndinondopopora chete kaenda pamusha pedu ndakanyara izvozvo ndakadzokera futi kuna baba ndo zviri kubuda izvi vana honai uyu akafa vana vakangoenda nenyika avo vakafa vaenda nenyika inini mupache zvangu ndine mwana ane 27 years haatauri haadyi haaende kutole ndinomushevha ndebvu pandiri ndotenga pamba yekuti ndinaye kusouth africa haatenderere kuya matambudziko andinoziva anozivikanwa nenyika yese ngatichigase matambudziko emusha medu nababa hanzvadzi dzenyu ananane kwavo zviri kufamba kwavo vanenge vachiita zvavanodi musha uri kufa panouya vanhu kuzocheva ndepatumbari ama taugasa musha wekatumbari indiri mwana wekatumbari makandipa tsvimbo yamakatora mukandorasa mumvura yababa vangu ndiri kuzvirotiswa muhope zviri kuitika pano muchibva ndikutaura zvindayotaura mandaenda utswa muhope kwete kunani mai mabva pano maenda kumanga kwachigodoro nemunhu akakuendesai kumanga kwachindomuziva takatsanangura ndatsanangura zvinhu zvese izvozvo mai vakati handiendi ndikati aiwa nyaya yedu ngaende kumberi hatazi nemadzishe tiende ngatipese nyaya iende iko takachienda takati takunotengesa mombe iyapera tikati ari kuda kuziva nezvemombe nyama retatengesa kwandakaenda akasunungwa tinokwira bhazi toenda tese takadzokera futi mudanga takatengesa mombe vakaramba vakati hanzvadzi dzangu dzaramba dzaita sei tikati mombe dziri kutengeswa ndedzekwaTumbari matambudziko atiri kugadzirisa ndeekwaTumbari vana vari kufa ndewekwaTumbari danga iri nderaPhilip Tumbari takatengesa mombe iyoyo vakaramba kuti havasi kuenda kwaSekutasva takakwira nababa muni tikaenda kwaSekutasva tasvika kwaSekutasva asi tautaura zvakataurwa munhu kuti nyaya yedu ichiri kuenda kumberi Sekutasva vakati ndaenda bata izvi chiendai kuna ishe wenyu mundomutaura ndabata nyaya asi ndikuda mai wenyu pano moti kuna ishe wenyu ndindadaro nhava dzangu idzi takasimuka tikabva kwaSekutasva takaenda kuna ishe tikamutsanangura ishe akanyora tsamba yakati tinonyorera mai kuti wauye tigadzise matambudziko ari kuitika kumusha medu mai vakaramba kuenda asi takadzokera kuna Sekutasva tikati mai vadi waramba zvikanzi hapana chakadii chakaita amai venyu vadheza chiwenyu asi zvatava kuchiita manje chidzokerai futi kuna ishe wenyu anyore tsamba inoenda kuna mambo achitaura kuti amai avo tiri kuwanda kati mambo uchiita maproceedings aanoita mumusha mavo ini ndiye ndakamira pasi ndozokozisa zvanodi zvinhu zvangu zvese ndatora zviri pachi patv anenge aida kuzoramba anodi anoramba takauya tikapa amai tsamba ndakauya nayo pano
tsamba iyi ndo yabva kuna ishe mupamba washe ndakapa mambo vati aiwa isusuka mungade makabva uku muchiuya pano ndikati handizvozvo indakatozvitaura mudare raishe mupamba washe vakaramba asi tadzoka futi ndakapiwa tsamba pano yakanditi tichiende tindotsvaga mari inotipinza mudare repano tochienda kunana chiremba pano isusu nana tasu tinoshandidzana ndosara akudzorera iyi pano ndozvakaitika izvozvo takadzokera tikandopa kuna amai tabva kuna mama tsamba vakatanga kupenga penga zvetsamba chidari kuti ingosiya pakicheni tabuda kataenda neneza tadzoka takamira ipapo takazonzwa newakavaona kuti wabva wandiona nzodzira kwamutare vachibva wabva wachibva waende pano wakuda kuvherifa kuti ndisiti tsamba iyo ndondinoti ichokwadi tadzoka ndakadzoka futi pano ndikapiwa futi pepa rikaiswa chidhiro rine zvinodiwa pano ndadaro takatsvaga zvinhu zvimwe zvadiwa pano tikandogara sedaro asi ndiri kudaro inyaya yakapinda mugurupu remhuri wakati nyaya iyi hatichada kuti ite zvekuti mwanitara mazuva ano kwaane mativi kwamambo kune makamera kune chii saka kuti ipinde mudare munhu wese achiona ari kunyeberwa munhu achidi achiona saka ndokuya kwatazoita pano long story muzvare zvichirova kuti iwewe brief uri kuti mai wane ushereketwa here uri kuitisa kana wane chii nekuti watitaura nyaya kuti tizive kuti mai nhau yavo iri papi mai mumusha handina kuti vane nhau yakati chaonekwa kumachi kuseri matakaenda kwatasu kune zvakaonekwa kuchi kuseri ndatsanangura zvakadi zvakaitika iyo muzvare vanhu vanoti hanzi tinoda kuti tifambe mumatare kuti tione dambudziko riri pavazukuru dambudziko riri pamhuri zvakangonaka saka zvino ndingambotaura pamusoro mwanange wangu wekubereka ndiyo dambo rangu kuti zvese zvaangari kutaura kuti ndakatanga kurwara ndiro South Africa ndichizochaira musikana vana vangu vese vaindifonera mukoma havasi kuita zvakanaka mukoma uri kuti wakasvika vakanga vanetsana nemukadzi wake akasvika pakupiwa kupisodi pamusoro ndandakanyara munokona ivo nyarara ndipedzewo handida rakanyara mudzimai ariko kuvainetsana nemudzimai wavo achipiwa pisoda nemukadzi akaputsa masideboard akadini ndichibva ndaizwa iye wati kwakundifondera mai ndo zvaita mudzimai wavo mukadzi ati handichari mukadzi wachi kwakundifondera akatanga kundifonera ndambo mwana wenyu zvaari kutaura ari kutaura mudzimai kuti azichaenda kumusha wakadini wakatarisa mberi ndikataura kuti aiwa vana kana vachirwara vanogadziriswa mhai imba dzevana ndozvikuita vana vadiki abhuya wadi ndikadzabhuya mwana wenyu achitaura kuti here wakatarisa mudenga uchaenda kuzimbabwe wakatarisa mudenga akatanga kubudisa zvinhu akaputsa akapwanya masedboard ariko muroro achibva andifona azodaro akasiyiwa ndipamuka muroro akapa akaenda mapurisa akaita pisoda aswera kudaro inini ndichibva ndati rendi hatisina mari yerendi angasi kushanda ndopakazi nevasikana ndikati ari kupi ndikazatisi kuzive kwake ndopendakafonera musikana mukuru ndikati tsvagai chini mari mutsvagei mukomana ko akafa muri kuzva pendiro kuenda pekuti akafa ari kusakafa muziva paafira here ndikutaura nevana pamwe kurwara endi ndakataura tsvagai vatadzi mugare naye shuwa ndingati ndiri murima umwe mwana ufa nenzara muri zveshuwa wakaenda kotsvaga hatadzi yake akagara naye agara naye kwemwedzi aita kuti ndamupa mari yesitati mari ari kutengesa nyama here kudindini zvakanaka amendo wakanetsana neikoko wakadzingana adzingana kudaro watukana nehanzvadzi akadzipa hanzvadzi
achibva aipfira kumisa abva kubasa uyu kwauda kutsama awindo pamba panogara hanzvadzi landlord azaituta magwederera achisapa ndio pakabuda nyaya ndakati pamwe mwanangu kudini kurwara zikazi landlord ati padini musaisa magwedere pamba zvakanaka akabvadzingana usiku ndikati munodzinga munhu anorara ndakagara ndiri kutuka mwana vangu vese kuti inini mushiwa mungati mwana ushupika muviri kana ari kurwara muonze henyu kumba ini kana musati mundichengeta ndichengete ipai mukoma mari vauye kuti kumusha zveshiwa wakatsvaga mari wakamutsvaga akati handii mwakandiunza musouth africa handidi wakadzoka nemari ega akazosimuka ega achibva azoya ndokuzofonera umwe mwana kuti inini apere gonyetera akakwira afonera umwe mwana akati inini ndiri pagaraji ndane Tuesday ndope ndakafonerwa nemwana womuningini kuti mama taurai vasikana kuti waisire mukoma mari vakuya kumusha zvewakuya kumusha wati handisina mari ndakafonera vana vese zikati awakamborambirei mari ndakatuka wamwe vana variko ndikati ndapota ipai mwana mari kana musikati kundichengeta regeretai ko akafa unoita semunikandira vanhu South Africa inaumira zvakanaka zveshuwa vana vakamukandira mari vakaita kumubhisheni vakaisa mari mufoni make ndope ndakazona mwana asika zveshuwa ndakagara pangoro wasikana wakandifonera mai mukoma wasvika here ndikati haasati asvika pendakazoti teuya ndope ndakaona mumasoro ndakaenda kufundire mwana wangu sezva ndakachema tikapinda mukichini tapinda mukichini ndakatonza tirambira akabvane angaine mapefyumu yake nematochi avo ariyo matochi chakafa inini ndazogara nemwana wangu semunhu mukuru pane zvendakaongorora ndikaona semubereki ana munhu ndakatavatsarimana aituma akarara ndaitsvaga mukaka ndotenga ndikamurayira mbudzi ndikauraya mbudza muviri ndapedza kudaro ndaiona zvaitaita kakungobuda woenda kumhanya kuende kumira uko ondoramba akadai umwe musi anomuka usiku mumahwani anongomira pavhanando woita kudai ndomutarisa inini hana tenotaura wopenga uri huku isikagoni kuti kusosodza wana kufungatira wana wavo inini tiri pamwe tongati mukomana anonga aenda kumba kwake wendaigara nawo sekuru uri huku isikagoni kufungatira wana wayo hauzwisisa haugoni kuchengeta vana bairo ndonyarara akanga azoneta mani wopinda isarambedo orara pasofa akanga wapdzima light anorowa table kuti ndobatidza light yepo ndokuti arara mwana uchingi aitora mimango otema nhondo dzemumango gadheni dai mango iyoyo zvadzisipo kusina kuoma mugadheni angu repamuti osima nhikiti zvese dzemazhanje yoitawo chai mukomana akadirira gadheni woende kudirira miti iyoyo imimi mega muchiona munoti mwana wangu ari zaidi akamuka akadya wobva aenda kumagwavha asati aibva ndogara pasitubhu ndodongorera kudai umwe musi ndakamutera kwati tsara mukomana anga ari kubika sasa ndiona ari kudai abva amhanya ari kuenda ndakasangana nomumwe murume ndapagadheni ndichibva ndamhanya mwana wangu anogona kubika ndamuti ndabva ndamhanya kudaro abva amiri ndikati mai muri kuenda ku ndikati aiwa pandiri kubira hangu mhiri handisi kukuti ndikati mai zvamuri kuita hazvina kunaka ndikati horaiti makombe inini handisi kukuteera iva kubva ndanyepa kunyambuka ndakaenda kumira mhiri ndichibva ndaona abva aita yuteni inini ndaona kuti ahwanda ndaona kuti akudzoka kubva ndatera mukomana anga aripo akadzinga abva ateerawo ndokuchizobata nobva aenda kuva nemukomana zvakanaka ndakasvika ina ndasataura ndosvika ndobika sadza akamuka ndodzisa mvura ndochera mvura yangu wogeza ndatenga mukaka ndatenga mazichi angu ndichimupa kuti mwana wangu ari pakazoita pakasheka sisi wangu paari kutaka ndopendakati ndaenda kurufu waning'ina mani mwana wangu anopinda chichi dzemazibaba asvika kudaro ndakafonerwa newaning'ina akati sisi ndikuti pedzekubata mama zvakati sisi mwana wenyu amuzimbabwe auya nemunhu kuti abatsire mukomana uyu ndikati wechechi here kazi wechechi atoo muharare zveshuwa ndakabuda panze tikaenda kurodi kubva pamba kabva tandikombira zvakaita mutaundi mudangamura ndope ndakamukazi nhai ndaamuno muharare tikati zvakanaka saka inini mari handichina wanini sikazaiwa mukoma nhamo yazimbuti chatora muswe friday saka imimi timhanya yekuti muswe china friday ndopa igwasira
tiendai kupa mogadzirisa mwana kuti mwana aite zviri nani. Wakandipa mari vanina vangu ndibva ndapedzwa kombe. Ndakasangana nemwana wangu muHarare nemuprofiti iyi. Ndobva ndakamuona akangosvika ndakapasisa munini wangu. Iye ndanamudzoti muprofiti. Kabva ndangomukazi ndiye munhu wacho endauya bva ndamukwazisa. Ndotsvaga motika yake naye kumba. Ndakasvika vari mukicheni vari kubika sadza. Iye anga ine mugodi akamira haana kukwatisana musikana akabva apinda muna. Ini nditori nemona yake musikana bva ndaisa pakunama. Zvendazosvika kudaroka pavharanda paya ndakasvika ndikabva ndapinda mukicheni mawangu wari. Kati maswera sei makombe haana kundidaira. Arambe akangotarisa uyu apindawo mudhanduru. Achibva abuda mudhanduru mukicheni muya. Inini kabva ndaenda kuseri kwedhanduru dai. Ndakutadzoti aende zvabuda. Ndopaakazoti ndona mukomana atora bhegi rake ane bhachi rake abva apinda sekuru wazogara manje panze mukomana wandaigara nawo zvikanzi sekuru toonana ndikati ndikada kutanga nyaya iyoyi inini ndiri kuchema regai ndiwasiye vari tu vari pamba panapa voraiti inini mangwana ndiri kudzokera mwanangu kutaura musikana uyu atei handina kuzoti aendeki ndozoya ndomutsvaga zvaari kutaura zvese kuti akaenda kuSouth Africa akarobva ndakanga ndaimutsvagira pafoni mwanangu akanga aita kudaro aita akanga ari kumba kauya 2 days mai mimi muri kushandira mhuri inini mangwana ndirakuenda kushandira vana vangu ndinomuti mwanangu unoenda sei usina chitupa hakuna chitupa zvinhu zvese hakuna ndikamupa $20 yekuti ndatora bhesi muno marusadi obva watora chitupa ati ndaakuenda marusadi wakazotora wapatedo akazotora apatedo ndasita kuti ndakazomupa chitupa akatora mari yechibhedhara akazoguma pamutoko akanga apira bhazi ozodzoka pamutoko abva azouya akati ndaenda pamutoko mhai ndikati handimubvunzisi zvakawanda ngekuti handiri kuona zvakanaka mari yaayo akabata kuti ndakotenga zvimafuta zvake zvaakauya anonzerereka ndikaenda nyazure kuti ndaitoritere mari anotenda ndosvika panyazure paya ndatora mari ndatumirwa osvikawo mera musikana akafona kuti mhai maiona iri mari aka ndakuzvisunga ngekuti muchazoona mhai inini zvamuri kuita ndakuti musakara nemusikana uyu ngekuti akamudzinga kuti wabvire ibva pamba saka ndikati andirege kutaura na muchazoona munhu azvisunga ndoteera kwaanonga aende ndomira ndozoona mukomana yaodzoka odhora idzi wozoteera ini ndakupira rivhivi ndomupatora pamwe ndakazombata pamabvudzi ndikati ndobva ndakungomudai inini motika iri pamberi ndakasvika apamba ndochida kuti afamba sei mwana wangu ndaingonyarara masvika somo makumbe zvikazvaenda svika mhai ndonyarara hangu pawakazotukana ndaenda kurufa ini ndaenda kurufu wakasara vari tu nemukomana vari tare nemukomana iyeyo ndati muprofiti haagari muna South Africa uchisi kwavo anonamati zvakanaka ndozosvika ndikati mukoma wakazouya here pakati paendakuenda ndikati mukoma wakazodzoka asi zvawakadzoka wakasvika wakadzinga muprofiti iye buda mumba mukomana webasa chibhazi budai panza chibhagara pasupa inini kubva ndazviona ndiri mudhanduru kabva ndaende kodongorera pakicheni avhara mawindo avhara madhoo ese kwakuchodongorera padhoo rekicheni kudai uyu ndopakati ibva pawinda kurudongorerani kwabva avhura dhoo rekicheni kwakutora nzimbe yanga ine nhengofuko kwakuda kuruwa musikana nenzimbe musikana akati takajara wari tu inini handiko handina kuzviona asi tuchizwa ipo kundorotaurizvesinagona ada kuruwa musikana akati mukoma makada kundidzipa kuSouth Africa iye zvimwe akuda kundirowa futi mukoma izvozviya bvapinya hembere ngatichi kana taurana wanaonya munhu uyo abva ati pisi abva abuda abva adzoka wakabva watukana mashoko iye ndiye akatanga kutuka musikana kuzwa ipo apapo handinotaura chokwadi zvikadzibhura tichitaura kunenge kuti uri mukadzi wechikwako uye akati newewo wakaromba dzosa zvinhu zvako kutukana vari vangani ini handipo ndazodzoka mukoma wakauya here mukoma wakauya ndozvetakaitira ndinoti vanhu imimi munopenga here uyu mukomana mukuru ndiye baba iwe ndo musikana mukuru ndiwe mai unotera mazvo munotukanako waningina vanozodini kaza mukoma wandiambira kare kati zvamunoita hazvina kudini hazvina kunaka andina kuzive kuti tete wake aenda kwatete wake ndakatanga ndakabva naenda paikoko mangwana ndabva naenda kwamatsika kusikana akabva arongedza kuti aenda kuSouth Africa
uya ari kwatete wako matsika kunyaradze dombo ranga ramanyini ndazobva ikoko ndadzoka pamba ndakatanga kutsvaga mwana wangu ndaimutsvaga nemafoni mamboona ari kune hama dzese vanina wangu zvese zvakanaka iye mani mwana wake ndio ndakazotaurira mwana wake ari kusouth africa baba uko handisi kuwaona handisi kuzive kuti ari hani kuti wakafamba asi kuti ndoda kuzive kuti ari kugara pakati mwana wake iye ndiye akazombuya ma11 dzousiku abva nditumira mafoto zvikaziko komusandisekeva ndichakutumirai mafoto iwa mukaona ndipo pamba parogara baba kuti muchiziva vanhu achibva atumira mafoto iwa ndopendakaziti ndei ingari kwatete menyangu ndabva ndasendera vanhu vese nevanina wangu vese kuti ndaziva kwaane mwana kana arogara patete pake pakachengeteka zveshuwa ndakagara ndaienda kwatete pamwe ndatora sipo ndaisa sipo ndaisa maprogeti ndikaendendesere mwana wangu ndibatsire tete semunhu ari kuchengeta mwana aizosa kuti mhai handidi zviro zvako ndatedzei mwana wangu andati ndousandishadi zviro zvako izvi toisa zviro zvako ndikabika sadza aisanga asadza otora sipo yemukomana ndiyo yaigezesa kana watete ogeza miromo sipo dziripo kazanditi wakati here wakafundira mukoma usikana kuti inini mupenga handigezi nesipo dzavo mukomana uya otora sipo dzemukomana webasa ndo dzanga akugezesa kana washete inini handaibvunza kuti muzviitire ndaingonyarara zvakanaka ndaenda kwatete tete ndauye kuona mwana zvikazi wakuda kundiisa pajangani uda kuisa pajangani saka kuyekotaniso ndakasimba here anonga ari kutukirira anonga ndikati handisaipindura ndaingoti tete ndoda kuona mwana wangu redze kuti ari nanei ndokumbira tete ndovhura hangu dhoere zvikazivhura ndovhura ndomuona otukirira muroyi uda kundiuraya uda kundisa pajangani ndonyarara nekuona zvendanga ndichiona handisaitaurira munhu kana kudini ndodzoka kumba kwangu zvakanaka vanhu vachitonditi wemusha unoende kutsvagei mumwe musi abva auya abva kundira nzimbe mukati pane mukomana ndikati abva inini abva nyepababa uchindi wakatunga ndikati mubvunire nzimbe ubvunire nzimbe ndaita kunhama ndabva ndazofunga kuti regai ndiendese nzimbe kupi chibvuna nzimbe mukomana webasa uende kumupa kwatete wacho ikoko nzimbe idzodzo zvikazwa tumwa nemushonga wokuti undiuraya nzimbe dzako iya ndikati kana asina kudya usazonetsekako unopa munin'ina wangu ariko zveshuwa nzimbe idzodzo akadziramba dzikaite kutorwa nemunin'ina wangu akazi mwanditukisa mbuya ndikati mwoyo wangu unonga uri kufunga kuti ini ndiramwe mwana here kuramwira tete ndiripo chikafu chirimo kana muchida tete hoya mutore mabhakiti emabheri ndine chikafu zvese ndakarima zvakanaka azogara ndakaona ndakabva kwamuna ndakaona tsamba yako amupapa wachasera ari pasaba iye musikana iye ndiyamangarira ndingarega here kutera wana ishe kumatani wana ngewangu wese hapana ndaitarura wana watukana ngewangu ndakaenda panzvimbo pekuti ati mwana akanga anei mai wangu hunhu hwawo unaombira pakanaka mai wangu hunhu hwawo hwakafanana nemwana wavo musikana isi akasvika pakumudisa mudare kuti imbosara imbobuda timbotaura zveshipiwa ndakasara ndiinashe natete wake tiri mumatare mai abva kuisa matsamba ake emapiritsi zvese atibva pashi isi atibva here zvikazi mbuya munganetseka mukapedza mumwe mwana wenyu anomwa mapiritsi zvamunochiita maka ndizvokuti imimi endaimutsvaga mari yemapiritsi musondipa ndosomupa nelson ndiye wopa mwana wenyu zvese izvozvo mwana wangu akatumira mapiritsi musikana muruzi ari kutaura iye ndakaenda nawo ndikatumira mapiritsi iwe kudei nemukomana webasa mapiritsi iwo akadzoka handii uda kundiuraya akauya ese adzoka ndochiita sei zveshuwa ndakagara ndizoona matsamba aenda kuna baba munini asungisa baba munini ndiwo akauya maiguru masungwa kumapa kwashe nenyaya yekuti waungananga ndakabva ndaripa ndakaendesa kuzeti kunati zvakanaka ndapedza ndazodzoka ndatoda kuti matarere aende mberi kwamakone ndinoti aiwa inyaya dzekutaurira namukuita inyaya dzekuti tinotora mwana wedu tokurapisa muchinyakati hende izvo mwapodzakaza ndini ndokende kwatati kwateshe inini hama dzangu dzinoti munondiendesa mumasango matema here tisipo unouya wotitaurira kana munhu watumbari uya wotitaurira tofamba masango matema zvoreva here kuti kutukana kwamakaita nehanzvadzi mwana wedu akazvika tisi kuziva nyaya iri kuendese mwana wedu kumatare masango matema saka iwo hauye zveshuwa hanza dzangu dzakandifuna kuti dzoka kana asingachadi uya kuno
vakasara vachiti ndaendesa zvinhu koiga zvinhu kupi kumusha kwangu Matare. Iye mwana wangu musi unoona waya netsamba akasvika akati babangu aripiko muroyo wakauraya babangu wanena ndaripondo wakauraya babangu. Babangu nini wakabva wasimuka ndechibva ndakutuka musoni ndobu ndise ndazomutuka ndarwadziwa kuti mwana wangu kubereka ndaonda zvemurikona ipo pandisisiri munhu iye zvari kutaura zvese kuti zvakati zvikati anofoma nyaya dzekuti akandifomera soka munoti mai yavo kana kubuda nharaunda muroi muhombe kukondinini kana ndakabuya ndizvitara pamuroi anofura inini mwese mwachakuma kusvika isi azoti nyaya dzenyu mbuya tumbaredzaneti sabhuka kazi nyaya dzenini hatichadzigoni mime ndaipa munde paanonga ati aenda mari yacho anonga ati mombe idzi zvakatengesa mombe dzangu imwete yaabve kutengesa ngeyangu yeumari ane 20 years asingasviki pamba ari kuSouth Africa haazivi kuti mombe inobhadharwa sei haazivi kuti mombe inofudzwa sei. Inini kana ndikabvunza nharaunda ndinotsvaga munhu usiku mombe idzodzo kana dai ndikafaini hadziendi kumusha kwangu dai kuti dzinyari dzababa wangu anditi nhaka ngeyawo inhaka yawo ndiri kuti vana wangu wakazobva wasina tiro wanoona pekudini pekutangira kana iri yangu yeumai ane mvumo here kupinda mudanga ndisikadini ndakatosvika atenga mabhaya atodaidza mupurisa akanditaura kuti mbuya kana idzenyu musasaina zveshuwa mupurisa akaenda handina kusaina batikati ini handisitengesa mombe ari kutengesa mombe ndiani mwana wangu zvakanaka mangwana ndaanga akuenda kumaprofita okondoziva kuti chii chiri kudaro ndinofambawo handidini ndazoenda ndakasangana vanhu pagiraundi nakavaone aine mundigato haya atsvaga kumibhaya ndakabva ndazimuka rega kutara kumunini wangu akataura kuti mukarega kudaro ndokutema ine demo ndinomhanyirwa kana matombo ari kumba ndakachengeta matombo aida kunditema nawo mwana wangu akatora chitsiga chiri pamoto anondimhanyira hapana sika zvindinomhanyirirwa meso zviro zvendanga ndisikadi kutaura zvendaivharidzira kuti inyoka yangu mangwana akaita hai mwana iye achazvichengeta chandinoda bedzekurapisa mwana wangu zvodini ngekuti mwana nge wangu ndindangazvita Matare ese ndingaita ise asi chandiri kuchema kurapisa mwana wangu chete hata dziyazvifanzedazveda aizwa nyaya iyo yatotora chii from 1 hour Very sorry. aisati yatongwa ndiwati kufanana Nditaurwa chete. iri kutaurwa chete isati yatongwa kana kuti right Matare kunoti chii right inyati taurai mwana ataura story mai ndimai wacho vataura story vauda kugadzirisa zvinhu zvepamba ngavaende usei wechuru kuti vari kufambisa sei mai vari kuti mwana anopenga uyo mwana ari kuti mai vari kundikanganisa ndozviva ngavaende sei wechuru yaiva yakareba sei Kuona mukomana maitira anyore. Amezvari kunyora ipapo zvakawanda mapepa mamwe achipawo achida isi. Pano there is something bad. Munoda kuti zviungururwe. Tune mapepa amapepa. Pane hari kuti tsvimbo iyo ndiyenyakudidi makudubura muprofita akabva akabva kuSouth Africa ndikaenda kumba kwake ndaenda kuSouth Africa akanditaura kuti mhai rasanye kuti tsvimbo iyoyo inembereka muprofita handii ndakaita muprofita akabva kuSouth Africa tikaenda kumba kwake tikaungana semhuri mumba make akanditi mhai kana inembereka magona marasi nhasi akuti tsvimbo nhasi akuti tsvimbo yababangu asi ndiye wakatumira muprofita ndikakutapira panyatsina ndikasvika 5 o'clock ndakamira muprofita iye nhasi akuda kurovera akazisikana asi ndiye ari pamba handina chinhu chandinoita ndikatambudza ana kuuya kuti vakatamfonera toti ndiri kwagunda ndiri basa rikuita kwagunda saka pana chiremba tasvika mwana yachiremba chakudini ndakachengeta Dr. Mbuti akandita kuti mukazotungana mwana amai kana mataura matauchimirayo kuti ndiri kuona amai nesaiko yandaona ipapo varitori pariski havana vanogona kupinda life yavo iri pariski dzimwe nyaya dzinosisvika
agent tiri kudhira necycle. Chimbomirai panze tione kuti tigadzirwe chirembo.